Ndakamupika musikana muchikoro ndibva ndaenda naye kusango. Saka kubhundu ndokwakaitika zvese ikoko, ndaida kutry kuita everything. Munhu aitotanga akatovharwa kana nesimende zvekuti autombooni kana chinhu kusvika pakazongoitika imwe mitsi yekuti zuva rakangodoka. Namanje ndo something chasingagoni kuunderstanda kuti kana kuexplaina kuti what happened, because nguva yandanga ndine mwana pasango tichida kuzama kuita zvanga tichiita nekudoka kwezuva, I don't know how can I explain kuti vanhu vanga vachirarama huko vakadokirwa nesame zuva rangu inini here kana kuti chii, because zuva iroro ndo rakandifosa kuti ndinomhanyisa mwana wangu chidzokera kumba. So ndakafona ndobva ndaenda ndanotenga, mazuva ena ndakabhuruka, wanga iri covid, ndatenga 2 uku vanomati mangudhu ma1 liter black label, ndariti kakakaka, vananzwa shir. Ndakusvika ndonati rimwe rechi2 anzwa kuti ndapinda mugiya. Kwakutotanga kuchallenge manje Mwari, ndikati mudhara, kana imi muchigona kuvharisa madhiri kwete enyu aya ekumusha aya mhino zvamunenge muchikuita nezuva renyu, apa ndopanda kuona ndadedzwa. Ndobva ndafona ndikati ndakusvika, alright it's fine, kana wasvika pagedhi noka. Svika pagedhi paipe ndakufona, munhu asi kudayira akazongouya, ndada kupinda mugedhi zvanzi mira ipapo bamti. Ai munongoti imi kana mangofunga kuti itiza ndo pamunouya. Saka one day takabika doro mucovid, manje mamusabvumidzwe kuvhura mapawa kana matavhisi kana machii. Saka one day ndaitobika doro inini pamba pataigara, because ndanambogara kuruzevha kataiziva mubikirwa chinoitwa yeast. Mairibika zvokumwa kana petobika zvokutengesa, maibika zvekudini? Kunwa addiction apa sokunzwa pana man of God anonzi apostle, is an apostle foot, apostle Talent Chiwenga. Pane dzidziso dzavari kuita mazuva ano dzekuti unogona kuita se kuwana mudzimai wechi2, orora wechi2. So iyo barika rinotenderwa vere neshoko. handisandambonzwa hangu mharidzo yacho which angle he was talking about, but nyaya idzidzidzi ukadzikomenta ka unogona kubvira. Aiwa, but shoko ndotaura handingazotye kubvira hangu, togara tichibvira nditi mweziva. Barika in the Bible shoko raMwari rinoti murume achabva kuna vabereki vake, mukadzi obva kuna vabereki vake, wova nyama imwe. Zvoro the original plan yaMwari ndeyekuti murume nemukadzi vanova nyama 1, zvoreva kuti tine 2 vanhu. Even pakasikwa vanhu originally naMwari vakasikwa mukadzi nemurume, handitika zvoro kuti vanenge vari 2. Saka union yemarriage kuti tigone kuva nenyama imwe tinofanira kuva nevanhu 2 only. Tikava ne3 ichiri nyama imwe. Hello muri Zimbabwe, welcome back again panapa pa episode realities of Christ, patinenge tichihosta ma man of God tichikurukura nekuda kunzwisisa zvakawanda zvinenge zvichiitika. And like always ndina host wangu Kanzela Rusane. Kanzela muri sei? Aiwa, tirina DJ Sparks, riri basa. Aiwa, basa rakanaka. Anditika. Amuona mabhacha takuburitsa. Tirikuona kuti chirongwa chiri kuitira zvakanaka kana ataya mwakuruva imaya manje. Suti kuneza zvayekupfeka but hatu mabhachi ndikubuta. Aiwa, tirikubuda. Engeti sei last episode yanga titaura nemunhu waMwari. Yanga yakanaka boss, takadzidza zvakawanda. Nokuti chinoitika ndechekuti pane zvimwe zvamune muchingowasuma kuti ndozviri kuitika kuseri. But when you get an opportunity yekuti munounza munhu wotanga kuchi-explain from his side, unoona kuti panoitika clarity inenge inotibatsira. Alright. Aiwa, zvinhu zvakanaka because inini ndizvo zvandakadzidza ndezvandakapika. Ndoyatsoona kuti zvinhu izvozvo zvikuchinja upenyu hwangu neupenyu hwavamwe vanongoita se vanenge vachiona. Saka nhasi tina guest watinaye wanonzi apostle ava is one of my favorite apostle. Ndine time yakati kurei ndichiongorora nekutarisa mharidzo dzavo, dzidziso dzavo, nekuona mamiracles nezvakasiyana siyana zvichiitika kuministry kwavanoona matavari. Ndikuona kuti munhu waMwari anoshandiswa naMwari, and I'm sure kuti nhasi tichadzidza zvinhu zvakawanda. He's based in South Africa, but right now tinavo panapa. Aiwa, tingoda kungovatenda nekunge vachisvika pano, nokuti
munhu mukaona achikupai time yekuti auye papodcast munhu anenge ari kuSouth Africa uko vanenge vane zvakawanda zvongodai vangu vari kuita panguva ino. Saka tinotenda chaizvo chaizvo kuti vanhu kuuya kwavaita kunoka vanhu vachabatsirika zvizhinji. Ndizvo chaizvo. Saka muri eZimbabwe semazuva ese tichitsanangurira munhu waMwari tisati takuintroducai kwavari tichitsanangurira munhu waMwari mamiriro akaita show yedu tichikutsanangurirai futi kuti mugare mukatase makabata. Show yedu yatinayo panapa inonzi Realities of Christ. Ishow inobuda every Tuesdays. Haishayiki every Tuesday panotobuda Realities of Christ tine mamen of God akasiyana siyana. And the show iyi ine 3 masegment. Yekutanga yacho tinenge tichitaura about men of God, the way yakadaidzwa nayo, the way yakazopinda nayo in the ministry kuti vazotangoita basa. Then H2 tinenge titakutaura zvikuitika in the body of Christ. Tine 1 2 3 zvati tisinganzwisisi zvatotoda varanda vaMwari kuti vatitsanangurire tinzwisisewo sevanhu vanenge vachifollowa chitendero ichi. Then yekupedzisira yacho pane matopics ari apa vanongopika then votiparidzira pamusoro peany topic iri papo. Men of God, welcome again. Yeah, thank you so much. Tinotenda. Uri sei upenyu? Uri nani? Totenda Mwari. Last time ndanga ndina men of God tichikurukura. Men of God wane nyaya dzavo dzakawandisa wandisa dzatainzwa ndakambokurukura nawo Muchikurukura off camera. aiwa pakamera chepchepo. Alright, Last time paukambouya but pawauya this time ndatenge ndiwaudaidze paRealities of Christ because pakutanga pacho taingonyanya kufokasa nemascandal tikabati nhasi titaura naombobatsirike. Avaje DJ tokuzivaika. Nyangwe mati chirongwa chasiyana munongopfekwa nemweyo ungodzokera kumascandal futika. Aiwa nhasi ndiri tichida kuti tiite mazira mwasa. Uri sei upenyu men of God? Upenyu right. Men of God tinoshamisika kuti men of God like inini ndoshaya zvati ko chichinozoita kuti munhu azonzi men of God azofunga kuita ministry kana azotanga kudaidzwa netitle yekunzi apostle. Zvii zvinenge zvamboitika kuti musonzwaro? I think ndinotaura from side rangu ini. Alright. General knowledge yezvinozikanwa kuti what happens. It's calling. Alright. Unodanwa. Then you follow the calling, you become what you were called for. Asi in the same industry, anozora kuna industry sinawo vanozongochivawo kungoita zvinhu nekuti maybe probably it's zvine mari. Saka mamwe vanogona kuchiva mari, mamwe vanogona kuchiva maybe zvine fame, zvine zvinhu zvakawanda zvinogona kuwanikwawo mazviri. Saka some other people vanogona kujoina the same, should I call it an industry or whatsoever, but vanogona kujoinawo for different reasons. But kuti uzonzi munhu waMwari originally it must be from calling. Fana kudanwa. Alright. Ndazozvifunga zvimakutsanangura. Kana ndataura zita apostle vanonzi Apostle Sean. Vano chechi yavanotungamirira iri muno muZimbabwe nekuSouth Africa but vari based in South Africa. Vatine ministry hombe itona vanhu vakawanda. Saka I think vanazhinji vanovaziva. Alright. Saka imimi calling yenyu munhu waMwari yakabva papi? Makazviona sei kuti no ini ndakufanira kuti ndichiite basa raMwari? Calling yangu it's a little bit different from my experiences yevamwe because it's in 3 phases. Alright. Right. So it started 2000 and I'm not really sure about the years, but around 2006, 7, 8 there ndiri kuchikoro. Alright. Ndakaitawo ma encounters andakaita ndokubva ndatanga kufollowa Mwari. Then ndatanga kufollowa because of those encounters. Ndakazotransfer ndichienda to another school. This school yanga iri very good. Yangeni mastandards aribo like zvimogo chichi. Sati chisvikawo paipe unoziva kuti uchibva kunzara uchienda kumaguta unomboda kumbotesta maguta. Takunakirwa nezvimogo tiri pachikoro paipe panonzi paKutamadhe kwaZvimba. Alright. Tatangomboita zvevasikana futi. Ndobva another encounter yauya. Ndobva ndatosiya zvezve. Then I began to focus on the gospel. Saka pachikoro pandakatodzidza ipapo vanotongondiziva kuti vaingonditi pastor. Alright. I think muri eZimbabwe ngade kuziva kuti ma-encounters amakasangana kuchikoro kuti musvika pakuzonzi taana pastor vari apa ivo vaimboita zvemabhebhi.
Okay. My encounters are tricky. Yekutanga yanga iri it was after ndaenda ku scripture union. Then ndaenda ku scripture union inini I was born a Muslim. Zita rangu rimwe ndonzi Rashid. Rekuside. So panaenda ku scripture union pachikoro panonzi pakutama farm. Ndakatanga kufarirawo nezvajesu zvavaiparidza. Then when I went home ndakutanga kuverengawo Bible and so forth. There was a visitation. Iyo nyaya inogona kureba. But iye encounter yekuti the spiritual appear kwauri utozviona kuti there is something that is happening, there is a person, there is this and it. So unongosati wakuzvinzwisisa because pane pasina munhu anogona kuita sei kuexplainera. Then ndabva pachikoro apa yechitu manje ndiyo imwe yekuti ndataura kuti ndakabva pachikoro apa ndichienda the other school ndakutanga kuita zvemabhebi chichi. Saka kuita zvemabhebi apa ndaida kumbozamawo kuita like what other people do. Because like kumushaka vanhu vangototanga musikanzwa like ini ndinde kana asa ndatanga kuita bonde. Yeah. Right. So ini ndaida kuzama because my friends vanga vakandikomberedza saka unofudza ndasinganzwisi kuti kufudza kuita sei kunziwo nemusikana but you're not doing anything. So I just thought in myself kuti izvona ndichaite zvechechi katiri pachikoro apa rekanimbotryawo. Saka I went and picked up a girl from the old school ndichitobva from the other school because waitoti kana wakudzidza ukoko ukadzoka ku this school unenge uchipenya wachipisa. Yeah, ndinochipisa ndinopika musikana muchikoro ndamupika musikana muchikoro ndibva ndaenda naye kusango. Saka kubhundu ndokwakaitika zvese ikoko ndaida kutry kuita everything. Munhu aitotanga akatovharwa kana nesimende zvekuti autombovoni kana chinhu kusvika pakazongoitika imwe mitsi yekuti zuva rakangodoka. Namanje ndo something chasingagoni kuunderstanda kuti kana kuexplaina kuti what happened because nguva yandanga ndine mwana pasango tichida kuzama kuita zvanga tichiita nekudoka kwezuva. I don't know how can I explain kuti vanhu vanga vachirarama huko vakadokerwa nesame zuva rangu inini here kana kuti chii because zuva iro ndo rakandifosa kuti ndinomhanyisa mwana wangu chidzokera kumba ndichitya kuti unozopiwa mukadzi uchiri mudiki. Meaning ndosei kuti zuva iro hamuna zvamakaita 2 times ndichizama zuva richingodoka futi. So page 2 manje I was closer to pamba pedu pataigara. My father was old. Ndakaenda naye pamba ndakati pamba is a disrespect. Ndakatopinda naye my father didn't even see me. Wanga old. Wanga katotarisa so. Ndakatoda tikatodzoka ndichivatesta kuti mudhara andiona hana anombondiona. Ndo ndati arika ndinozviitira kusango kuye zvangoita the same like a person akaplastwa like you can't see anything, you are just failing to be a man. Saka ndafaila paipai ndo pakatanga kutaura mavoices mandiri kuti you need to leave all these things zvauri kuita izvo hatisi zvako ndezvizvi. Saka it was around form 3 ndakuenda form 4. Apa kuchikoro takatoseta pese yekuti totozivikanwa kuti tiri nhubu. Ndakenda kuchikoro Monday ndakapika ndichitaura kuti hakumana Mwari wakanaka vanhu vakaseka utaura kuti iwewe pachikoro like there is a friend of mine ari panza anonzi Pastor Rojo. Angatori one of my people vataiopozana navo pachikoro tatori nhubu tatozivikanwa nekukonzeresa pachikoro. Saka those kind of people ongouya vakuti isusu tikuita zvechechi. It was something else. Saka ndabva pachikoro I was discouraged leaders angu mapastors nevanhu vanga vakandikomberedza zvainetsa. Chechi yandaipinda yanga iri very complicated kuti vaconfirm a calling. Saka indakadiscouragedwa pakuti vakanditi kana kuti unzwa necalling unofanira kuona chakadai woenda zvakadai. Apa inini calling yangu inini it's my personal confirmation. Ndiri kuzviziva zvandakaona, ndiri kuziva zvandakanzwa, ndiri kuziva zvandakasangana nazvo. Saka at that point ndakatodoubt ndakati let me just leave these things
because ndinochembera kana ndichiteedza field isiri yangu. So I started music, pandatanga zvemusic manje. That's when I got it wrong. Ndakatanga kuimba music. I think yeah, there is a show that we did together. I know you can't remember. Right. But that show, it was in Murombedzi. Is it Mutongerwa Hotel, something like that. Right. You were with Squander. All right. It was Squander, Platinum Prince, na Confused, but Platinum anakuya. Munakaya ndi Confused na Squander. I was part of that show. Saka environment zenyu dzedze, imagine. Everything that was happening there trying to introduce her to the other world. Of course uri koko kuno uchinzwa kuti it's not really but unenge watoenda slowly uchitazi uchienda. Saka manje pakazotanga kuuya zvana social media hatandatu mapenzi pa social media like pa ana mbenge. Do you know about mbenge? Yeah, tisu taito penga zvimwe zvokuti tatori mbenge yacho. Saka vanhu vakazondiziya manje pambenge pa time yandakazodanwa ndaita the last encounter ndakudzoka nchiti inini ndikuparidza shoko. What happened at school repeated itself. Saka vanhu vasingaziye background yangu manje kuti muno ane background yakadai so akambosangana nezvakadai so akambonamata akamboparidza. You see, saka the last encounter yanga yakangodaro futi yemusikana yakadai so yanga yaivasikana like I was a womanizer. I was into woman. Asikana I think pandakadano ndane 56 to count them 1 2 3 4 5 6 7 With one go. Yeah. So kuti message ikapinda ndipo undozotovhunduka kuti aku ndiwa wangu. Vamwe taitokanganwa. Ukasasenda message taizoonana patodhumana kuti you see. So I was that kind of a person but zvakatanga kuramba. Unodanana nemusikana wepa next. Unoziva kuti a womanizer unogona kutravela for a lady as far as Chipinge. Kana musikana ari pa next pako aiwa uyo anoitwa patwe. But pa time iyoyo I was having a girlfriend wandaitoonana naye but kuti auye padeni waita unge uri kusunda chitima nemaoko. Why chicha inetsa? You won't understand it but inenge nyaya yekuti uri kutorambidzwa kuita zvinhu zvichi izvozvo like there is a saka ndanda kutesta manje kuti is it zvezvakamboitika zvakundiresista zvakundidana kana kuti chii. So I began to test it. Saka kune kumwe kumba kwandaisienda but this lady was she was married. Ndaitoenda ikoko ndichitodiwa zvisingamboiti. Saka ndichienda kuye ndakazofunga manje nii ndakati I think kwandodiwa kao toda kutesta. Ndikafona ndikanzouya ndikakwanisa kuenda ikoko if anything happens ndoziva kuti hapana calling pana. Then I phoned her. Acha ndakuuya kachi ikoko ndatokusowa uya chichi ndati Mwari apa mukandirakidza apa kuti mimi muri kuvhara madhiri apa ndobva ndanzwisisa kuti ndakuenda kubasa. So ndakafona ndobva ndaenda ndanotenga mazuva ena ndakabhuruka wanga iri covid ndatenga 2 uku vanomati mangudu ma 1 liter black label ndati kakakaka vananzwa ndakusvika ndinati rimwe rechi2 anzwa kuti ndapinda mugiya kwakutotanga kuchallenge manje Mwari ndikati mudhara kana imimi muchigona kuvharisa madhiri kwete yenyu aya ekumusha mheno zvamunenge muchikuita nezuva renyu apa ndopada kuona ndadidzwa ndobva ndafona ndikati ndakusvika right it's fine kana wasvika pagedhi noka svika pagedhi paipe ndakufona munhu asi kudayira akazongouya ndada kupinda mugedhi zvanzi mira ipapo bamti ai munongoti imi kana mangofunga kuti itiza ndo pamunouya anombotaura kana anything akataura zvese akandishauda ndakangonyarara ndakabva ndaita soba doro rese ndakaita 100% soba kuti I want so ndobva ndanzona kuti upenyu hwangu hwana ukari kuenda mudhara vari kutondida pabasa but anombotendeuka hangu ipapo ndakakontinya kuda kuramba ndichizama then everything zvakatanga kuskata mari yange sabatike kuzama ichi zvanga safambe everything was just going down maprophecies ari kuuya
vanhu vari kutaura even wadanani musikana aibva arota futi kutoudzwa nzi shamari udza munhu wako kuti anofanira kuuya kubasa kuna vanhu vakamirira vakawanda pano uimagina kuti iwe with the things that I've done ndiri kubva mumascandals ndiri kubva muchii mwari vanyatsoshaya vanhu here ndaitobva muscandal rimwe raipisa zvokuti zvandisingatombotaurike kuti ndinzi ndaita mufundisi but ndakazongoti amana ndosvika rini ndichifaita saka one day takabika doro mucovid manje mamusabvumidzwe kuvhura mapawa kana matavhens kana machii saka one day ndaitobika doro inini pamba pataigara bcause ndanambogara kuruzevha kataiziva mubikirwo achinoitwa east mairibika zvokumwa rekano petobika zvokutengesa maibika zvekudima kunwa addiction apa mabhawa akaita sei akavharwa maliquor store akavharwa saka ndindaitobikira vanhu bcause ndaiziva chi recipe yacho so ndokubva ndabika mupeta wangu pepe ndaiti ndichiurova so ndainzwa something chioda kutaura mandiri kuti siya zvauri kuita siya ndikati ndiri kufunga here kana kuti pane zviri kuitika ati ameno kana wadhakwa manje unenge wakunyatso kana une chipo chekunzwa mwari unogona kuti ukadhakwa unonzwa wesi manje saka ndadhakwa pepe ndopa ndakanzonzwa izwi rinyatsotaura shamari iro ringa rive doro rekupedzisira rawakabata iroro chibva wasiya zvauri kuita izvozvi ndikati iri dori rakazenge rakurwadzisa nzeve manje voisi riri rakutaura saka you could feel kuti ndakubuda mubod ndakupinda mumarooms emweya hazvinakidzi unenge wakunzwa kuti hazvina sibo panapa that's when I left my guys ndikana kuenda muvanhu anonamata ndadzoka ndikati ina ndichamwe doro amana ndichamwe doro wafanira kuseka so from there anobvira ndanwa ndabva ndatanga kungotedzawo trying to find kuti where should I go, who should I be, who am I a prophet, a pastor, an apostle and so forth. Saka imi zvakazoita kuti muzosvika papoint yekuti makuzoti nini ndakadanwa because pakudanwa kwangu kuti anga ingori calling kuti muite basa raMwari but zvakazoita kuti muzopatsanura imimi kuti nini I'm not an evangelist, neither am I a prophet, but I'm an apostle. Chii chakazoita kuti muzosvike that conviction? Zvinoitika pacalling handiti calling kudanwa kunzuya kunoko saka iwe ukadanwa unoenda kumunhu akudana saka ini pandakadanwa handina kumbomhanya kunoparidzira vanhu ndakaenda kuna Mwari akaita sei akandidana so I was fasting, praying, reading the word nekutrya kusearcha kuti who am I. Ndakarelaxa ndandisina church background vanhu vaida kunamatirwawo ndaingonamatirwawo ndakabva kudhara ndiri mwana mudiki ndichita sei ndichizviita saka mukutsvaga imomo zvinhu zvemweya ndakaita ma-encounters mamwe ari in physical kusangana even do you know kuti you can actually meet an angel in bodily form then ma-encounters ekuti Jesus himself anoappear to you and talk to you and unotozviziva kuti ndiye then chakazoconfirma kuti ndiri an apostle it is I had a vision like a dream. So in that dream, Baba Guti na Mai Guti, they came. Ndobva vandiisa maoko avo vakandisa pakati. Vakandidedza ndakamira neshamwari dzangu. Ndobva vandisa maoko. Votanga vandinamatira. Chindinamatira vachindiblessa pepe. So I'm like, why are these people blessing me? What are they talking about? Nditoshaya kuti zvikurevei. Then after 3 days, a prophet anga apiwa another prophecy about my calling kuti ndofana kusiya zvemadrama zvandikuita nditedze akabva andiudza kuti do you know kuti you are an apostle so Baba Guti is an apostle, he carries an apostolic mantle and if you look at it the day he passed on, it was actually on my birthday the day I was turning 30 and it was on 5 July and 2000 but that is the same day I was turning 30 iwo vachishaya so my apostolic calling yakaconfirmwa navo spiritually, then a prophet had to put a stamp kuti yeah, this is my field and I was too much into the prophetic ndaiona ndaiprofita ndaidi the prophetic yakabva yataka kuvharwa so kuti ndisanyanya kuconcentrate ne the prophetic ndite the apostolic
saka wakonfirmwa kunzi uri an apostle achifanira kuperera ikoko tinoda kuona masigns background kuti is the apostolic sign following you, because the apostolic inoshanda cooperate with almost all gifts. Unokwanisa kuprofita, kumbova a pastor, an evangelist and so forth. Then unofanira kuva a gift attraction yekuti unoplanta ma branches zvisina effort mukati. Like you see what I do almost every area ndinoenda, even ndikaenda kuGuruwe now ndotoona kune vanhu vakatomira varoda kuti ndivaparidzire nditowafomerawo kabranch. Handisiri ini ndinonotsvaga vanhu vekuitira ebranch, vanhu ndo vanonditsvaga. Saka the apostolic ndo zvairi inoattracta vanhu vanoti uyai kuno kumuvhurechi sangano, tikudawo zvamuri kuitira ikokoko zviitwe kunoko. Yeah, so that's how kwandiri I see all those signs. It's effortless. Like we have about 15 branches within five years. So 15 branches? Yeah, even more. Okay. My active ones. Saka alright, pabasa renyu ndanzwa mataura nezvaapostle Ezekiel kuti meaning to say kuti kubva ipapo munhu wekuti munhu wamamutarisira kuti he was like your mentor or a spiritual father or somebody whom you follow. No, he was just somebody who appeared in your dream. I should be honest. Inini ndainspire na there was when the prophet, there's prophet Makandiwa, there is apostle Utabwashi. Ndo team rekwe FM rain inspire those two. Then pandakazotanga kuvawo ne exposure to other things. Ndakatanga kufollow Pastor Chris. So those are three men wekuti kana iri inspiration. That's was where coming you from. your inspiration from. Baba Guti, I never followed much of his stuff. Ndaingoziva kuti mudhara variko. So him coming to my dreams and visions and so forth, it was a shock. Then kune zvinhu zvakawanda, I think we will talk about it some other time, about his birth, even zuva ravakafa, even kuchemwa kwavakaita and so forth. Zvakawanda zvinolinkana with my life. Ukataza kuzvarwa kwavo, even kufa kwavo, almost everything about him zvinepa zvinolinkana with my life. Saka ndakatozoziva kuti okay, my home is there. I'm actually making a process yekuti ndizosangana na my good in person. Asana mbosangana nawe in person. I know kuti if I tell my story, and story yacho zvayakanakira ndeyekuti ine ma-dates ne ma-numbers. Ma-numbers yekuti esa anonosvika achinodai. Saka vakatoenzwa story yoyo, she will know what it means to see me. Yeah, zvinondirangarisa because Bible rinobva rati vakatendera vana vaitsvaka kufamba vachikwanisa kuridha nguva. Because yes, there are times and seasons ndo zvimwe zvinhu zvinoita kuti life yedu titadze kufamba zvakanyanya mulife, because tirisingazoti nguva ino ndofanira kunge ndichitei, kana zvinhu zvaitika panguva iyi ini ndichito izvi, what is the meaning, what is the significance of that? Saka it's something which is very remarkable from your testimony. Saka izvozvi so far vanouya kuchechi kwenyu estimate number ingasvika kuchii? Kupretoria na kupretoria nekumwe kwese makangodatasa number kuti number all over. Kana tingangoti your smallest branch ine vanhu vangani, your largest branch ine vanhu vangani pa 15 dzamataura or so dzamataura idzi? Maybe the smallest nita maximum 50. But kwedu kana vanhu vakanyanya kuwanda, there will be above 500. It's not like the stadium stuff. Yeah, but on our level it's about 500. I think Pretoria kwandiri based in, we are one of the biggest gathering. Because hano haungani. Then apostle panyaya yamataura yekuplanta machurches aya, experience yenyu mimi yaminayo pakuplanta machurches, because I have heard from some other men of God vachiti kuplanta church sometimes nzvimbo chaiyo ine chikuita nekuplanta kwechurch. Kune imwe nzvimbo yekuti ukaenda it's very difficult for you to establish an assembly. Then dzimwe nzvimbo if you go there it seems to be much easier pabasa rako. Mune ma similar experiences here? If you have, how do you interpret that one? I think it's all about my season. Nekuti wakatumwa here kunzvimbo yacho uri kunoplanta iyoyo. And waenda sei, because inini every place
yandakanzi iri difficult. Like when I started ndakangoita few services in Pretoria. Ndobva ndaisa poster rekuti ndikuenda kuCape Town. There was somebody akanditi mvanewo ufunga kuti vanhu veCape Town vakapusa unga vanhu vekuPretoria. Cape Town is very difficult. Kana wayazobira vanhu mari kunoko, you won't do it in Cape Town. Ini ndasanamboenda kuCape Town even for madhiri. Saka ndakatoenda hana yangu ichirova. But the people who came to the airport was the church itself. What's happening? Then we gathered for 3 days. Every day it was a full house. But nzvimbo yeyo Cape Town inotozikanwa kunzi kunofarwa kuCape Town vanhu vanoita service. But isusu we established one of the biggest branches. I think you saw some of the videos and into Cape Town. Tinotoitira panze muchikoro because vanhu vanenge vakazara. You see. Saka kufunga kwangu inini munhu wese ane nzvimbo yake. Nzvimbo inoresponda according to who you are sometimes. Nzvimbo inoresponda according to you, the strategy yaunenge washandisa futi kunzvimbo. Hatisi nzvimbo dzese dzinoda strategy yaunenge wakashandisa uko. Imwe nzvimbo inotoda poster paground. Like inazana mboisa poster paground. Not even a day. But strategy yangu yandoshandisa social media inotoshanda. Saka iwo ukaenda uchinoisa maposters paground in Cape Town. Unoona kutadza kugadha vanhu because urufunga ndo zvinoshanda. But inini ndikaishandisa social media influence ndinogona kutogadha vanhu. Saka zvinhu zvakawanda, mafactors akawanda besides ari spiritual ano resistor mission panzvimbo yese yaunenge uchienda. Ziva nzvimbo yako, ziva marketing strategy inenge ichitodiwa ipapo. The gospel also has the marketing strategy because remember the Bible is number one magazine which talks about Jesus in a good way. Saka the way they did it in the Bible, we also need to do the same. Kana taka kumarketa Jesu wedu kuvanhu kuti vaone akanaka, and how do we reach out to them? Saka mafactors akawanda. Because pane nzvimbo dzakaita nge Heathcliff. Heathcliff ine nharo pakuti ndowandogara and is the counselor for Heathcliff. All right. My man of God akauya akaita machechi ikoko anogona kuita nguva yekuti kunombowanda vanhu uzongonzonza kusisina chechi yaya man of God minoko wakaenda uzosangana man of God maybe vakutobadhira. Saka handizivi kuti ndofunga I think that's why to ask you that question because kwedu ndoko even miracle wakatangira kwedu kwandiri but akazonobluma abuda then koita tinoona katangana munhu ndakaona akasumuka ndi prophet kuda kwashe Jose. But tupo vakazonyanya kunobluma futi vangoita sevabuda although he commands a very large following from the Heathcliff community. And also there is another apostle also andakazwasa kwana time yekutaura naye ndichimubvunza kuti akandipawo mareasons ake. That's why I ask the question achiti no nzvimbo iyi yakadai he had his own reasons. You see, so church focus. Saka yeah, like my churches guys. Let's say we establish munjimbo macho. Wakufana uchiziya type ye environment and the type of people you are dealing with. Because the environment yacho influence our mindset. Saka na munhu ane mentality imwe iri zvairi. Iwo unofana kushandawo according. Izvo zvinonzi na Paulo ndakava mujudha kuvaJudha kuti ndigovahwina, ndikava mugentile kumagentiles kuti ndigovina mwoyo yavo. Saka Paul was not just a man anongoti kumaJudha unoita chigentile. No, I strategize. Saka kana uziva kuti muHeathcliff munonetsa nezvinhu zvakadai so, tsvagawo way yekupinda nayo kuti ukwanise kugaramo. And it also comes back to what you were saying kuti ndoko wakoliwa here uchinzi uende kune grace yacho here yekuoperata munzvimbo imomo. Kune dzimwe nzvimbo dzine vakadzi vanopinda muchechi unosejusa vana men of God. Kunotori nenzvimbo dzekuti Satani akadzigadzira that way. Saka ukapinda as a man of God there ufanira kutoziva kuti muno munoenda. Saka zvoreva kuti haufanira kutomboita any deal because rinotanga riri diki but inotozonopinda kuchechi unonzwa hako kuti ndoda kuya kuzokunyadzisa pamberi pechechi. Apa wakaita madhiri privately but ari kutaura zvatakaita privately ndoda kuya kuzozvitaura pamberi pechechi. Saka mufundisi kana une weakness yako yevakadzika usaitire kunzvimbo yakadaro unokwara. Unokwara. Usaitire kuyopwedhe.
anamboti madhiri ngaaitwa angu Right, I think ndo question yekupedzisira yada kuti tibvunze panyaya dzezvi chekuita nemhebo kutopesa takupinda mune dzimwe nyaya siriridzo dzechekuita ndicho anopedzera kubata maskandau nechii nokubvunzai dzimwe dzedzi dzamukuti makasiya dzedzi ndozvavanenge vauda kubvunza. It's fine. Topindura zvisi. so mvunzo wandinawo ndeyekuti man of God, last time I checked patakaita neminterview mamusina kuroora makazorora here kati makazorora Namborora. makazorora bos pane kuzorora Nekuzorora. nekuzorora Ya. Haiko zvandadaurora manje. I think panyaya dzekurora ndinofanira bva tango dzabva dzangoita clear bos ndakacancela futi Okay. wakazorora Wakazorora kana kuti wakazorora. aiwa havana kuzorora vakazorora Saka tasangana mabhachura bhachura. sada kudzwa kuti zvichi kuitika panyaya dzekurora chii chinonetsa uyezve munhu anofanira ku bos aedi pane mwe vhesi so yaitaurwa nomwe mutauri asiri mushoko yekuti zvazvo zvakakodzera kuti mugare musina pamwe zvodari iriyo yamukuteedzera kana kuti imimi mukuda kuzorora henyu but makambozorora Very tricky. Isusu hatizi ma-innocent people kaisusu. We are coming from dirty backgrounds. Hatinombopinda muindustry tichiti hatinobvira tambobata vakadzi. We've been there. Different types. We know it all. Saka kuzoita 5 years dzese takazvibata. It's discipline yekutosunda. But hausundi 10 years idzodzo wakadaro unobuda musaga. Saka kana uchiziva kuti une zvinokudhonzera, you need to settle down. Like iko zvino tichipusha basa raMwari, so you are throwing yourself, uchipusha vhangeri iwe yourself uri kuwira muvanhu vasikana munovaziva vai kunaka kutsuka variko vese kunze uko vanenge vachikupai miedzo. Saka one day manje ukapota uchientertaina usimwe unozopedzisira wapinda mazviri ukabuda mumission. Saka tauda kuroora, mudade kuzorora tauda kuroora, plus ministry wopa yasvika yakuda kuti ione chiri. Plus don't you see kuti we are playful in as much as Mwari wakuita zvinhu zvakawanda pa ndotozviona ndega inini kuti sometimes I'm very playful, even some other things zvanenge ndichingoitawo zvangu anozoona kuti izvi zvinonyanya kukonzereswa nekuti hauna mhuri inokudrega, hauna mhuri inokudzikamisa kuti aiwa baba wemunhu ka unochingozviona unge mukomana ipapo makore futi anenge ati fambei, wakufanira kunge uchiita zvinhu zvese nemutsa, wakufanira kunge uchiita zvinhu zvese nekuti vanhu vaonewo kuti aiwa paita zvababa. But isusu manje nenyaya yekuti ukasvika pamba boys maeranzi unoitwa zvimanyira yako wega, so mukadzi akudiwa. asi tomutasira this year kana kuti 3 years to come. Manje aposo 3 years ndiye Pane pasina planning. kana kuti vana anoendinge ko papaguti vana papaguti vakaita something like 15 years pasina Haina handina anoendinge. varamba aposo Handina. De musikana aripo. Nero ramangwana. But panonetsa ka. Panonetsa sparks pekuti patawe panapa auchadirwe rudo chete. Pamwe wakudirwa kuti unotombooneka kuti uriko. Pamwe ndogona kutodirwa nzi ndaonekwa papodcast ya DJ Sparks na Kansela. Izvo hazvisiri zvatiri kutsvaga panguva dzinodzi. Saka kutsvaga munhu wekusetla naye is now difficult pakuti andicharorere ndega ini. Maona ndaya neteam rangu nechichichi vese they look up to me, ndakurorerawo naivo. Besides ava ndine a legion of people who look up to me. I have to marry for them. Saka ini I'm marrying for myself. Maelo bona akazara indoda yellow zvangu ndona ngononga ina haindovada akatsuka. And that's my type. but nekuda kweministry nezvimwe haiko zvinachatedze zvemayelo takuda number 1 Mwari ndo zvavati ndizvo here. Number 1 tisati taura Mwari totanga ndaona inini ndobva ndada. Even akazoita hake yellow it's fine futi, but akaita black ndangoto akaita brown sorry ndangoti hari sharp. Mwari wobva wati sharp. Ayo manje kuti uzonzi naMwari uyu ari right
bvunzai vanhu vaMwari vazhinji vanokudzai vazhinji vakazongonotora vakati Mwari zvemwoyo vanogadzirisa ndiwo isu hatizvigoni isusu tatongoda munhu wotongotora woisa muindustry saka ini ndo pari difficult for me papa pakuti vamwe vanhu vanenge vachitokuona nemwe way vanokuona uri big person saka munhu iyeye haakudire purpose yaunenge uchidira mukadzi iwewe akudira the fame and glamour around you. Whatever that she sees even nezvimwe zvisipo zvavanoona zvinenge zvitoripo vanhu taidirwa kuita group WhatsApp admin WhatsApp group admin. How much more now? But now Apostle, imimi what would have been better for you to marry somebody panguva yamuri kuona kuti handisati ndave associated nezvimwe zvakawanda zvaari kuona maglitters are around nekuzorora now mane influence yamava nayo. I wish if I had found a person then, honestly speaking, this is very dangerous. This is very dangerous. Ipapa unogona kuti watombosumuka kusvika pandiri panapa paunoroora ubva wadonha. Marriage inokusumudza kana kukudonhedza. So panapa pari dangerous pakuti kuzowana munhu ane vision apa ichazi nyaya yevision munhu akutoona zviripo. Munhu ane vision ndeyekuti muri pasi but muri kuti toda kuenda uko. Maona munhu anongoona zvitoripo kuti mfesu I think aripo plus isu tine kwekuti wana akauya panapa achinzwa painterview wakuziya nezvangu ukaenda paYouTube ndichiparidza wakuziya nezvangu une a lot to know about me before you see. But a person anongoona vision kuti hapana chiripo zvavo but anenge munhu kwaye ngatimuza saka I advise futi kuti vanhu vasaite ministry vari single zvandakaita izvi zviri dangerous. Kunodyiwa mari yemunhu kudyiwa nemunhu wacho muindustry iyoyi yechechi kana munhu usiri married. So ini ndotenda Mwari kuti handigari ndega ndogara nevanhu vanotenda mandiri saka even madhiri anotosevwa nezvozvo. I can 100% tell you kuti if I was staying in an environment yandaigara ndega nditakavhura hombe. Mandifungisa imwe nyaya inonyanyzoda kurelata zvangu nyaya mandifungisa nyaya yakabvunzwa Apostle Selman is not married and that is the response yakapa kuti ndakaseta masystem ekuti inini zvindiomere. Then yangu cho akabvunzwa the same question akati ino zvandakaita ndoti driver wangu inini anosarudzwa namadhamu yangu hakuna kwandinoenda pasina driver iyeye saka system iri around me inosarudzwa namadhamu wangu saka zvinondibatsira izvozvo more than kuti uzviti wewe wega ndakadi ndakamira. I think there's great wisdom in setting up my system. Yes, kansela mukagara nevanhu vaMwari vari married takatogara so munomboshokwa kuti vanhu vaMwari iri vanenge vatori nemakadzi but a lot is going on. vakatozvitadza muchitotaura so tinenge unoona kuti hapana apa pakaitwa ndotozvozvozwa kuti ndiri very strong ndotozvona no aizi strong kubatsirwa naMwari nesetup iri around zvokuti handina munhu andogona kupinza pamba ndochirespecta timu rangu iri unozoti mana munhu waMwari what kind of a person is he. Saka ini ndichazotanga kugara in environment yandiri ndega kana ndarora. Tisingapedze dungu apo sitada kuzopinda pa phase 2 but pane one last question ndida ngobvunza because in the African context respect nechi zvinonyanzoya munhu kana achinge ari married. Chechi chaiyo even madzimai ndo akawanda vanouya kuchechi and vanhu madzimai anobelieve in the institution of marriage. Ipapo apo muri kupa tosei kuti pressure iri kubva kuvanhu hakuna pressure iri kubva kumacongregants kuti haiperi pressure kwese kwawangoenda ukangozikanwa kuti uri single pressure inogona kutotanga anyhow but kune vanhu vakadzidziswawo kwavakabva kusita vamwe vanhu vakadzidza tichitotaura kuti anointing is anointing. Paul was not married, Jesus was not married, but all of them they ministered on this earth. Of course the Lord Jesus ndimwari but remember the son he became a son on this earth. He became flesh saka akava munhu. So pressure iriko even vana mai vanenge vachida kusundira vana vavo zviriko vana vanozvisundira kusita vamwe vanozoona ndanyanya kuacta rikanongoivhura pachena. Munhu waMwari ini ndoti kana muchiparidza ndohwa
You see zviriko, but machembere they don't care about mukadzi, vanongokurespecta as you are, but kunonetsa ndekwevasikana uko. Like remember role rinofanira kunge richiplaywa nemukadzi, it's either rinoplaywa neni kana kuti maelders. Kana kuti maelders acho asingatogoni kuihendla nyaya iyoyo, ndii ndinoihendla. Paunogara so uchiteerera mwanasikana so, iwewe uri kuteerera dambudziko rake, iye ari kupinda murudo. Pamunozopedza you can really see with the conversation yachinja, mwana atoperera, iwe uida kutraya kuadressa issue kutokuda zvisingamboiti. So it's difficult. A lot is going on. A lot is going Also on. bijava vakazotongobuda pachena vakati please chirege kunditextira. Taneta nekuzvitaura hazvishande zviya. Unotomboti uchitobva utori muservice anditi, obva wataura kuti mukatarisa patori nemaclips andototaura akawanda, handisi pakutsvaga, inini musandiitire zvakati, but munhu anogona toya same day achiti zvakambitaura zvezve nanambozvinzwa, kana muchida kuudza vanhu, Vaudzezve. kana muda varakidza mascreenshot. I'm standing where I stood Ndakazama yesterday. kuzvikanganwa but ndoti ndikakukuonai motondidisturb. Anenge ari munhu wauno minister kana everyday, haatogone zvokuti iwo ndozongobvura matext acho oignore, because wakatoona kuti anotonge munhu ari acycle over that issue, kuti it's fine. Yeah, A lot is going on, DJ a lot Sparks. is going on. Saka I think pa 3 years idzodzi matipe mukufana Vangwazidzore. Aiwa 3 years ingoriwo yekuti Kudangodzorwa. atizodarikidze ipapo. Kana December kana pane munhu chiti saka zvimuri single. hapana, because no nemusikana here upi upi nani handina. Also, vanokuti vachateerera podcast. Saka mukutya kuti musikana wangu anozoona upi Hamuna. handina. Okay, kana musikana wangu achiona, how's musikana wangu? Pachena pajekeso. Yeah. Alright, toda tiende pa next pane zvinhu zvakawanda zvinoitika in the body of Christ. Zvedziso dzakasiyana siyana dzatiri kunzwa dzichiitwa nemamwe ma men of God in the body of Christ. Tapa pechitupa yapanga chitaura baba pane zvakawanda zvinoitwa nema men of God. Tada kunzwa imi kuti moti kudi like tiri kunzwa pana man of God anonzi apostle. He's an apostle futi. Apostle Talent Chiwenga. Vane dzidziso dzavari kuita mazuva ano dzekuti unogona kuita se kuwana mudzimai wechitu, orora wechitu. So iyo inobarika rinotenderwa here neshoko. Handisandambonzwa hangu mharidzo yacho which angle he was talking about, but nyaya idzidzidzi ukadzikomenta ka unogona kubvira. Aiwa. But Shoko ndotaura handingazotye kubvira hangu, togara tichibvira nditi mweziva. Barika in the Bible shoko raMwari rinoti murume achabva kuna vabereki vake, mukadzi obva kuna vabereki vake, wova nyama imwe. Zvoroti the original plan yaMwari ndeyekuti murume nemukadzi vanova nyama 1. Zvoroti tine 2 vanhu. Even pakasikwa vanhu originally naMwari vakasikwa mukadzi nemurume, handitika zvoroti vanenge vari 2. Saka union yemarriage kuti tigone kuva nenyama imwe tinofanira kuva nevanhu 2 only. Tikava ne3 ichiri nyama imwe here, it's another thing, it's a problem. Saka vanhu vanofanira kuziva kuti kune zvinhu zvakadevelopwa in the word, even in the word, because of resistance yevanhu. Because Jesu akambobvunzwa kuti Mozisi akatiti kana iwe uchida kuramba mukadzi wako nyora leta yekumuramba, handiti wopa wakuru woita sei, zvobva zvaverifyiwa kuti aiwa waita sei waramba mukadzi wako. Saka vanouya mafarisi vachibvunza kuna Jesu kuti nyaya iyi munoti kudii nayo. Jesu anotanga kuvaudza kuti zvese izvi zvakazoitwa nekuda kwekuomarara kwemwoyo yavanhu, kwete kuti ndo original plan yaMwari. Saka zvebarika is original plan yaMwari, zvebarika iplani dzevanhu, iplani dzakazouyawo nekuda kweresistance, nekuda kwema different reasons. And according to the Old Testament, people were allowed to do it because of that resistance yevanhu. But New Testament now kana rakuadressa nyaya yebarika inoadressa kuvanhu vanoseva like mapastors and overseers, and it inobva rati
anofanira kunge ari a husband of one wife but it was specifically for isusu mapastors zvoreva kuti ivo apostle Talend Chiwenga havatogoni kana vachitaura zvokuti vanhu ngavaite barika it's fine tomboti ngavatendere vanhu avo but ivo havatotenderwe kuita barika according to the Bible hachibvumirwe izvozvo kwavarivo then kuvanhu andamboona hangu in the New Testament pakaadreswa nyaya yebarika zvichinzi musava nevakadzi vaviri kana kuti handina scripture iyoyo kana iripo it means kuti I haven't yet gone through it but understanding yangu yeBible murume achava nemudzimai wake wova nyama imwe noti madzimai ake saka the part yekusitempwa kwebarika in the New Testament nekubviswa kwaro ini nangu handina scripture racho but ndine for the pastors nevanhu vanotungamirira basa raMwari havabvumidzwi kuita vakadzi tu. Alright. ya iyoyoyo zvichidaro pakuti bozini mafungira andinoitaka kana pandisingatonzwisise but matraya kupajekesa kuti Jesu akazoti zvisina kudaro pakutanga asina kuda kwekuoma kwemwoyo yavanhu zvaita kuti ndijekera bozi second nikirini muNew Testament inongoti kana munhu ari mutungamiri wekereke ngaava ari murume wemukadzi mumwe meaning to say kuti munhu paaitonyoraka anenge aitoziva kuti mukereke yandikutauramutoona vakadzi vairi vatatu vai because paipeka vamwe Jewish influence pagan influence nezvese yanga ichiri strong saka tikatanga kudzidzisa maleader vanhu vakakopa from the leader the lifestyle ndo vanokopa pattern saka vaitoadressa maissues zvezvanganchitaura zvezvo ukasvika panzvimbo ziva nzvimbo yako saka Pauro aitozva ndikada kutanga kuiadressa ndichiudza vanhu vese ava vanotsamwa saka ndikanditange nemaleaders aona saka zviriko zvinhu zvokuti zvakangoregererwa because vanhu vanenge vangu asi vasina kudaro pakutanga Mwari anobvira introduce barika hariko kumutemo waMwari barika Mwari akasika Adam naEva vari two ndo original from creation zvimwe zvese izvi Mwari angakudhila nevanhu vakaoma musoro kuti alright it's fine izvi chiitai makaoma musoro. Mumwe mubvunzo wandinawo tiripo papo pane zvinhu zvikuitika in the body of Christ pane kadebate kana pane kakusanzwanana kanoitika pakati penyaya dzematithe vamwe vanoti tithe ngaitouye tithe iyoyo 10% ndoida panapa vamwe vanoti haina basa ingoriwo yekuti kana iripo ngaiuye kana isipo haipo uyezve tithe iyi inofanira kubviswa pa10% yemari yese yawabata here kana kuti wambobvisawo imwe mamwe maexpense emari erunds yako iwewe yaunenge wauda kuzoti ndo yangu yekudyawo iyi wobva wazoita se wobva wazobvisa 10% chibayadzotsanangura nezvetithe. Okay, I think vanopikisa nyaya dzekuti tithe ibviswe vanoti ivo hatisi kurarama nguva yemurayiro right murayiro waMoses anditi saka isusu hatigoni kupa tithe because iri mumurayiro waMoses then vamwe vanopa tithe yacho vanoti isusu hatitithe from Moses tinotitha from Abraham because Abraham akapa Melchizedek 10% yetithe yake saka vari kuti isusu tinotitha from revelation we don't tithe from the law atitedze law Moses akatora Abraham akatora 10% yezvese zvaanga inazvo asina scripture akangoona Melchizedek akati muprista ana scripture raakaverenga mascriptures anga asati ako obva anobvisa 10% saka vanhu vati kuti isusu we are of the order of Melchizedek and so forth zvakawanda zvavanotaura anditi then avawo vanoti kana muchitoshanda nemutemo waMoses tithe yenyu is first out then kozoita scripture manje rinoti Jesu anoona vaFarisi anovati imimi munobvisa tithe yezvese mabvisa tithe yezvese hapana chamunosiya but mapedza ipapo munoitira vanhu utsinye mava musingafanire kuita chimwe muchisiya chimwe maifanira kuti mupa tithe yacho mobva marakidza rudo kuvanhu ndo zvinhu zvakakosha izvozvo saka Jesu aitira kuzazama kuti zvese zvinofanira kuita sei zvinofanira kuitwa but Jesu was addressing maPharisees and maybe was addressing them according to the law
Saka inini what I can say, tithe inobvisirwa kuti zviite sei. Ani inobvisirwa kuti iwewe hanzi zvipfuwo zvako zvigochengetedzwa, mari yako igochengetedzwa, bvisa udyi and so forth. Iwewe kana usingabvisi tithe, udyi usingakubati, usabvisizve. Uzani ndo purpose yacho. Handi zvinonzi makabvisa chegumi chenyu, ndichabvisa udyi, then iwewe haubvisi tithe, but hauna mota inongofaifa, hauna mari dzinongoshaika, haubirwi, hauna foni inongodonha yotsemuka, hauna chinokudyira mwara, hauna mwana, hauna mwana anongoti padiki arwara. Aiwa, usabvise tithe, uri right yo. Uri right. But kana uchiziva, why ndiri kudai? Inini I was a critic of tithe because of this Old Testament and Gigi. Yakazoti handibhura baba. Yakandishambura. Ndakatanga kudona. You know, ndakatenga mota ndakaitenga around ndachatanga ministry, it was around 55. Ndobva yauya bandiroera 65k, yanga iri Mercedes Benz, mabig badge haya. It looked good. Ndasingaziva kuti Mercedes aitambwe nayo wiring. Mota yakabhira, wobhira prophet. Yakabhira mota yabhira, yakatanga kuita zvese ndichigadzirisa chakadai chifa chakadai kusvika yaburitsa about 65k. Apa kanyaya yeshunge yekuda kuonekwa kunzi une Mercedes. Ndakazozvona ndaparara man, ndikati iwe kamari kese ka 7k sekaike kapera ina ndizimbinga kaine. Ndiri munhu akuzamawo life. Ndobva ndaona kuti mota iyi ndaburitsa mari iyoyo haisi kudzokera mucondition. Vanhu vakundiudza kuti inoda kudzokera mucondition, team rino maspecialist eMercedes vari kunditi mupana wangu ukatsvaga 15k tinokudzorera. Ndikati imi 15k pamusoro pe65 ndopenga here. Ndobva ndaitengesa mota iyi, ndakaitengesa 45k, 45 or 42. Ipapo ndaizvambura tithe zvekupenga. Ndansingabvise, ndandiri very stubborn, even kudzidzisa vanhu I was not teaching them because ndaitovaudza kuti inini ndezveku Testament zvakazodii, ndichitaura zvakawanda. So a series of things zvakatanga kuitika kwandiri financially, zvekuti ndanga ndakutadza kuenda kumba ndichigara muchechi, mari dzichiramba kubatana, ndisisina mota. Kusvika one day ndagara ndati ndaverenga a scripture about tithe, ndaenda kuYouTube, Pastor Chris is preaching about tithe. Apa manje ma-revelations awakasenga ndani nawo kaesa vanotaura vakomana yese ndandi nawo. Ndakamasenga musoro. Ndobva ndaona kuti inini rega ndibvise tithe. Kamari kanga ndinako ndobva ndanobvisa tithe. Ndobva ndakasumuka kusvika zuva ranhasi handisana mborohwa neudyi because I give my tithe. Saka imotitha kupi? Ndotitha differently. Ndoona kutitha kumamento angu, ndoona kutitha kutora mari iyo ndoendesa kana kuma-churches ari kusumuka so long yaenda basa raMwari chete. Alright. Yeah, saka I think kuti tibatsirikane ipapapo from what you have said, summing it up, muri kutaura imimi kuti ngaive act of faith, not kuitora selaw. Because pamati imimi munhu kana uri kuona kuti zvakamira so, which means kuti munhu paari kuzopa apakapa ari kuzvinzwa ega kuti I have to tithe. Yeah, I have a question like this. We said tithe ndo inobloka kuti mafoni asaputike, usarase mari, usadii. Anditi iwewe uri kurasa mari, ndobva ndauya kwauri munhu ndoti shamari kurasa kwauri kuita mari uku nekushaya zvinhu kwako itithe. Obva wanobvisa tithe, zvobva zvamira. Uchada scripture here? Uchadi scripture. Vanhu vese vanonga kutaura ngano. Saka vazhinji vanhu vanopikisa tithe vanenge vasinawo experience nayo. Maybe vanopiwa revelation, maybe God does not operate with them that way. Vazhinji vane nharo, kunotori nevanhu vandakaona mucomment section vachiti shoko renyu tarinzwa, mangwana ndikuenda kunobvisa tithe. Apa munhu ari kuparidza 1 hour achiti tithe the Old Testament, wotoona munhu achikomenda kuti marova asingaite shoko, but mangwana ndikunobvisa tithe. But that great scripture yekuti Abraham akazonopa 10% of what he had kuna Melchizedek. That one is. And Melchizedek, remember Melchizedek is who? Is Jesus. Is Jesus. Because if you read it, anonzi the king of righteousness, the king of Salem. And anonzi aana kutanga, aana kuguma. The only person asina kutanga nekuguma ndi Jesu. The only person asina baba, asina mai ndi Jesu. Abraham akanobvisa tithe.
kune munhu iye saka inini Then there was no mosaic law then. no hapa pasina mutemo Right, kuti akushuya manje panyaya yoyo apostle tiri kuzoona manje kuti dambudziko ratiri kuita ndiri kuona kunge sekunge devil ari kushandisa tool iyi kune vamwe men of God because tine kuti munhu ane understanding kuti zveshuwaka I have to give to the Lord but so iwe manje rekunonodyara zvafana pakudyara chaipo haungaendi murukangarabweka Yeah, vanoita sei vana vaiva pakunonodyara because kuzoita mamasituations ekuti pastor anenge akatobata list tonzi mai Mose handimukona zvamakaita last month hamuna ndakatombokunyarai yangu ndichida kuona maitira muchaita pane imwe conversation yakatomboita sekudera yakatombolika Yeah. but this month funda kutoona kuti Makuenderera. makuenderera ndikakusiyai munotorasika tithe ngaiuye Ngaiuye. you see so how then do ende ndosaka muchizoona tichizoregedza kuya kuzokunamatira kana marwara kana marwara ndidzo nyaya idzo yeah zviri paviri let me be honest can you believe kuti inini ever since I started ministry andichengeti kune chechi handibhadhari nechechi for the past 5 years zvese zvandoita ndozviitira ndega right but ndabatsira vanhu maybe over 5,000 yeah I'm talking about thousands if you check vanhu vebarrenness but if I tell you kuti vanhu vakauya vachinditenda nemari inini havadariki 20 vamwe vanobva vangoenda zvachose maita basa munoshandiswa zvisingamboite ozokutsvaga futi auda kunamatirwa saka it's either the pastor is greedy kana kuti vatendi vanoregerera especially when they know like a person like me ndinozviraramira ndega handibhege vanhu handiti nditengere isutu handina chandotengerwa zvese zvandotenga ndotenga ndega I'm saying this on public right but look at nokupa example we had a Sunday service kuhopluk recent Sparks ndakabva pachechi na9 ndichiatenda vanhu chivanamatira vese mukaona kuzara kwanga pakaita ipapo you'll be shocked right vanhu vakazongochuzawo kuti munhu waMwari tombomupawo kachichichi anditika pagurumwandira revanhu rese iroro unoshamisika kuti mari inenge ichibuda ipapo inenge isingasviki kana $200 anditika uchipedza ipapo une a lot of things that you need to cover with that same money anditika unyanga akabata $1 usafunge kuti vanhu ivo havana mari kauda kuti vane mari chingoti 1 on 1 is $500 munhu ambokupa $1 achiti munhu waMwari mashanda basa idyai anouya ne$500 iyoyo achida kuita 1 on 1 saka vatendi also vanocontributa into shaping vana men of God to become those monsters vanotanga kuteerera zvinorwadza we have been paying marentals emachurches ekuti chechi yese inogona kufaila kucontributa rent kana 31,000 iwe kusara kuchidiwa 21,000 weibhadhara iwewe as a pastor unodzana ende zvazvitaure kusocial media zvinozongotaura musi uno kuti ndaneta nazvezvo ada kundiona inini anofanira kubhadhara maona saka nyaya dzemari it's either the pastor is greedy ari kuda kutonetsa vanhu kana kuti vana vesangano chaivo vanoregerera munhu waMwari ndandifungisa anzi Jesu akaporesa malepers 10 wabva waenda hamene distraction wakopo wakaenda anzi kwakazodzoka 1 ndiye akati thank you 9 wakangorwa hakuna mari industry iyi kana uri original uri straight zvatoita izvo unofanira nzara zvakanaka hauna mari zvekuti dei Mwari vasingatibatsire isusuka ini chinhu zvinotibatsira ndotya kuti vanhu vakafunga ndichipinda muindustry vakafunga ndikupinda muindustry to look for money but I can attend even 100 people 500 people on one night ndisina kana wandati ndipe kana mari with tangible results. If you check on my page every day vanhu vanenge vachingopupura but kuti upiwe sent from a person anoziva kuti wewe hauzwe mari unonyepa uipiwe mari yo apo so mabata chimwe chinhu chandatozotodzidziwo nhasi chekuti vanhu mavabatsira vanoenda umwe man of God paanosara achitarisa ma-expenses aanosara ainawo ndo panopedzera kuti ni 1 on 1 ndakuda mari ndo zvinotoitika like look at this do you know kuti isusu kuchechi kwedu mari inonzi offering haikwanisi kubhadharwa komana webhendi vanozouya vachikumbira inini after church so how do you manage so vanhu vari kuoparita maopatiro amuri kuita imimi
ekuti hamusi kuzosvika pakuti makumbunyikidza munhu kana kuita sei. How do you manage it? Unofanira kuti wa patient ova nemoyo, then iwewe ova ne good foundation your own finances. Separate from Finances dzako dzofanira kunge dziri good zvekuti hauregret. Because remember when you give to the Lord, even ukabatsira vanhu vasiri kubatsira, uyo unoramba uchingo like sometimes ndogona kuti ndangopa muchechi maybe pari kudiwa kana 11,000 or 12,000 kana ndobva kuibvisa yese, anditi vanoti totenda baba vedu, tarisaone kuti what's coming ahead of me. Inini handimbofi ndakadonha, saka ndakatozvidiscover kuti okay, even if people are not going to act up in trying to help me, inini ndinongowaniswa nekuda kweizvozvo. But kana usina there's a great lesson ipapa paposora ratadzidza neradzidzawo nevanhu from what you have explained. Because of time tada kuti chingopedzise ngatende pane kupedzisira zvakawanda zvatingataure, and obviously pese pamunongouya kunoko kuZimbabwe munongondiudza and ndongozviona ndega nemastatus kuti muna amuno kuti muna amuno kuti tizokuinvite time. So tichipedzisa zvedu pane matopic arapo munhu waMwari, munogona kungopika one of mapapers aripo papo, then you preach maybe in a maximum of 10, minimum of amen. Okay, I'm not really a preacher, I teach. Anything chamogona kuteacher about topics aripo papo. Mount Reza freestyle, one's king man. Okay. Power of thoughts. Power of thoughts. Okay. And deny. So I must teach about the power of thoughts. Okay. Right. As a man thinketh, so he is. And it. Ishoko here. Noti munhu zvaanofunga ndo zvaari. So the original person is what you think. Unogona, because people can act. Unogona kuacta the way you are not, but in brain mako murikufungei, right? Saka vanhu vanoda kucleanwa mind, so that whatever that we think zvinova zvinhu zvinoumba even people are around us. And we also need to pray to God kuti vatipe revelation yevanhu vati ndombozoti Sparks anenge achindifungirei akagara ipapa, handizive kuti kansela vari kundifungirei ndakagara ipapa, inenge style rekumasalon. Unogona kurukwa utozosara wani nickname right? Apa ndikutaura imwe angle ye-power of thoughts, right? Saka tinoda imwe grace as believers inogona kuti tigone futi kucapture what people are thinking about us, because Bible rinoti and he perceived their thoughts. This was Jesus, anditika akaperceiva vanhu zvavaifunga, ndokubva atanga kuadresa kwete zvaari kuona panze but zviri kufungwa nevanhu. Saka thought chinhu chinobatsira even in the prophetic. Maprophets anomaona paipo vachiti iwewe uri munhu akadai, wakaenda kwakadai, zvimwe zvacho zvezve the main angle inoshandiswa pakureceive that information, mathoughts. Unoita kunge uri kufunga wotocapture zvinhu zviri mumind memunhu. Even if God is speaking to a person, unofanira kuziva kuti mathoughts ndaifarira hangu because it looks so simple because pakangonzi the power of thoughts zvinowanzoshandiswa nema-motivational speakers itange zvinhu zvisina basa, but iyoyi I can teach you the whole prophetic chapter using the signature thoughts. Saka ukagara panapa ndogona kumaster what these people are thinking, ndotovaprofita zvinhu zvavari kuita sei, but inini how did I capture that? I also thought. Saka vanhu vese vari kundoona kunzoko ndoda kungoti muve careful of your thoughts, both in a negative way or in a positive way, because kazhinji even the devil himself anoshanda nemathoughts. Mukaona Ananias naSafira pavakaurawa nemweya mutsvene, zvinonzi wadireiko kuzviudza mumwoyo mako kunyepera mweya mutsvene? Zvakatangira muma thoughts. Thoughts are not in the mind. Thoughts are in the soul. The part isingabatike ndo pane mathoughts. Saka
Mwari ngaatibatsire pamifungo yedu tisave nemifungo yakaipa uye zvekare tive very very careful with our thoughts tizive kuti it's a way that even God deposits a message into us. Makambozviita here Sparks zvekuti unotanga kufunga zvinhu zvisinei nezviri kuitika kana kuti warai tomboti munhu anotori ball zvauri kutoona apa anotori very very good wongotanga kumudhauta saka imofunga kuti mathoughts you think kuti mathoughts angori mathoughts ndounonzwa ndakanyumwa hauna kunyumwa. Mathoughts ndo akashandiswa as a transmission way naMwari kukuonesa kuti shamarika uyu munhu haasi right. Saka ndo mathoughts yayo. Saka all the people who are watching us around the world ngativei careful of our thoughts, tisafunge zvakaipa uye zvekare timashandise for the goodness of our lives, tigone kunzwa Mwari through my thoughts uye zvekare tikaonawo vamwe ngativafungirewo zvakanaka. Zvaunofunga iwewe ndo zvauchava. God bless you. Yeah, Thank you very much. Kansela. Aiwa tadzidza. Tadzidza ndizvo. Aiwa tadzidza. Samuri Zimbabwe toda kukutendai nekuramba muchingoona nekuramba muchisupporta this program. I'm sure kuti hazvisi kubatsira isusu chete tiri panapa, zvinotobatsirawo even vamwe vari kumba. Saka muchinge mangozvionawo, maybe the next person anda kusangana this video unomusherawo, unomupawo, unomusenderawo, so that panochinjwawo life yako neyakewo inochinjwa. Ndati pfungwa idzodzo dzokuti zvandaonawo zvakanaka ngazvive chione kuone mumwe zvakakosha. Ndo the reason why takaunganidza makamera ese ari panapa kuti zvandiri kuona inini zvisvikewo kwamuri. But ndaigona kuti man of God ndikudawo 1 on 1 tiri 2 wisdom dzese dzashayiwa panapa idzi ndobva dzangodziyamwa dzese dzopinda musoro mangu, but because of that love yandinayo kuti muonewo, ndo love yamunofanira kuva muinayo yekuti vamwe vaonewo. Saka makasununga kuti kamuchinge maona this video mubva mashare nevamwe, mopowo vamwe, mubva mafollowa. Tina apostle watina wanza Apostle Sean, makaenda pa Facebook, makaenda pa YouTube, wanza Apostle Sean Jami Ministries. Right, mubva mano followers so that munowana wisdom kana munowana dzidziso idzi zuwa nezuwa mwaka nemwaka. Then muenda pa page pa se Elvis Rusani, makaenda makanowasearcha munowaona, then wana zvakawanda zvanoshare papo, wane wisdom dzakawanda dzavanoshare pa page pawo dzekuti munokwanisa kuonawo nekudzidza. Thanks for watching, thanks for supporting. Don't forget to subscribe, like and share. With that, we are out. Signing out.